Spinach nai, spinach woye. Spinach woye, spinach nai. Programu ya Pamuno imba Giroria, ngave Giroria matibaba. Spinach woye, CBCB wewe. Kone dzinofidza rakadzima uri azinai guys. Mugariro tatojaira isu. Vakomana vachere avatombononoka kuita zvinhu zvavo. Fasta kunge mota dzepamushika-shika havanonoke kudzoka panzvimbo. mawarriors nebhondi semu kudai so kungokrosa bhodha chete nekutolusa value. Ishuwa yoyo baba. Ndinoti kasori nekunonoka kuuya kwandaita uku. Ndanga ndakabatika basa zvisingaite. Asi meseji yenyenyuka ndandaiona kare. Aizvi, ko munotauraka mukanyarara manje tinoziva zvipi? Izvezvizvika ndandatoya kuzotora mabasi bhikuti tuye kumba kwako. Dai madhilei aka nemaseconds taitopesana muzviraundu. Kwakanaka here kwamunenge makutonditeerera. Kuvhunduka chatikwatara kahunge une katurikwa. Ari kuvhunduka hake, ndiri kumuona hangu ari kuziya zvinhu zvake. Madzimai geti, ndokumbira ukambobuda muno 2 minutes ka timbokurukura dzevarume. Kana firimu rangu rinozoonekwa nani? Imi mitaura nyaya dzenyu ikoko, nzeve dzangu hadziko ikoko. Nhai madzimai geti, inga ndiri kukumbira mune zvakanaka wani. Kana zvisingaite katoshandisa another method ka. Aiwa kana vasiye zvenyemi. Asi nyaya chona iri too sensitive here. Ingadai kanga iri too sensitive mayaka kugosto kwangu. Dhani kundidedza kuno. Taurai zvenyimi baba Makarwe. Baba Makarwe, mukuzvifambisa sei? Imbotiudzai kuti chii chikunetsa. Kana makuda zvemukadzika, madi mangoroora ka. Izvezvi irani rese kariri kungoimba Garwe the Hook. Muraini chete here baba Asibi. Even kumasuwoku ndakatonzwa madzimai aiyamwisa vana vachitotaura nezvake Garwe. Muri kumbotika varume mimi. Nyenya haisi kumbonzwisisika. Ndiri kuti baba Makarwe, mafamba mbiri ekukecha, madi mangoroora nhai. Muri kuona kuti chii baba Asibi? Zvaiye zvinoka. Aiwa mari handina. Bhozi ndoda kukanda munhu pazaya newedding chaiyo. Asi zvamanje ka. Zvete rungokata makosti. Kusvika rinhiko muchikata makosti baba? Ko izvo zvirwere hamusi kutombozvitya here? Gaya wangu kalife kekubhadhara mari everyday aka hazvisi zvinotodhura. Ita macalculations ako zvakanaka iwewe. Macalculations echiko nhai baba imi. Manje muchawana zvamuri kutsvaga. And make sure makajoina funeral police. Dedi Sibi, hapana mari ichabuda muno mpaka nababa vakanzi varwara. Inzwa kachinun'una changu, zvakachipa zvinodhura. Medzisiro yazvoka uchapiwa siki. Siki chete here baba Asibi. Mukondombera negonoria chairo. Ndikuona hangu mumwe munhu araramira kuweta nemachubu. Sinhi raora sezvakaita blajongwe. Mafia ka, zviri nani kuti zvitsvagira. Pane mimi. Mona ngorwa nesiki makagara padhini musina kana wani kwamamboenda imi. Watobatwa nemwoyo wombudzi manje. Kutoda zvakapfava kunge honye. Manje ka uchatofira izvozvo. Guys ka, musatenge musingazive kuti kupinda tonazika nekombi kuri chipi dano kupinda nejagwa rako. Usafananidze ka kombi inokwirwa nepofu. Nerange Rover iri padhini handitombodi zvekupikiswa. Do you know that marriage is the cheapest way of having bond? With an average lobola ka, let's say ka wakarora ni 5,000 US. For a period of 40 years is equal to 34 cents per day. Anditi, uchiwachirwa, uchibikirwa, zvese uchiitirwa, uchiwana bonde paunodira. And how much are prostitute per night? Baba Makarwe kaimi, siya ichihure and save money. One day cheteka, rimwe joki richafira pamubhedha pako. spinach nai, spinach woye. Spinach woye, spinach nai. Programu ya Pamuno imba Giroria.